Haleluya, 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 hama dzangu. Ndokukwazisai munashe Kristu Tenzi. Nyasha dzaMwari ngadzive pamusoro penyu. Ndichitenda kuti muri pautano, kuti Mwari vakupai mumwe mukana wekumushumira, vakupai mumwe mukana kunge achidzorera mweya wenyu mumuviri menyu kuti mumushumire mumunamate nyama nemweya zviri pamwe chete. Kune vanorwara, Mwari ngaakuitire zvakanaka akuponesei. Kune vakatsemuka mwoyo, vakaputsika mwoyo, Mwari wekudenga nemweya mutsvene wake ngaabatanidze mweya wenyu nemwoyo yenyu ngaisimbiswe. Tinotenda kuna Tenzi kuti tinova tiri vapenyu munyika ino izere zvizhinji, zvigumburutso zvizhinji, hondo kunyika dzino nehondo dzemuchadenga. Mwari anoramba ainesu, anoramba achitichengetedza nyangwe zvakadaro. Naizvozvo Mwari ngaapiwe mbiri yake, iye wakwegura pamazuva ake, iye wendebvu chena, iye une bvudzi chena, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Kristu Jesu Ishe wedu ngaakudzwe, iye nekuda kweropa rake, nekuda kwenyama yake, nekuda kwekupirisa zvezvinonhuwira pamberi paMwari, gwayana raMwari rakapiwa pamberi paMwari kuti rivandudzire vanhu, kuti vanhu vawanike vachicheneswa pazvivi zvavo zvose, kuti tipiwe ushe hwekumusoro kudenga, tigova zvisikwa zvitsva muna Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe wakapiwa ushe kudenga napanyika dzose, mabvi ose kudenga napanyika dzino vanomupfugamira, vanomunamata, vanomuti Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari akafa akamuka, azati ari mudzimu inoyera, azati ari piyo kana kuti dhamureta. Asi ari Mweya Mutsvene waMwari, mumwe watakapiwa, watakakumbirirwa kana Tenzi, kuti tarirai, zverudzi urwu zvinoda munamato nemunyengetero nekutsanya kwakasimba. Naizvozvo hamungazvigone moga. Zvandakuenda kuna Baba, ndichanokukumbirirai mumwe Munyaradzi. Munyaradzi achakudzidzisai zvose zvangu zvaakaona nezvaakanzwa. Naizvozvo haangatore kune zvemumwe, Haangatore kune zvake, asi achatora zvose kune zvangu agokuparidzirai izvo. Achauya kuzokuzivisai pamusoro pezvivi, achauya kuzokuzivisai pamusoro pekuguma kwenyika. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nokudza vakuru vakatanga nebasa paJerusarema, kubva kuvapirisita vedu kutedzana nezvigaro zvenyu varume kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari ichiti amen. Nokudzawo nokukudza anamai vakuru vanokudzwa namai vaprisita nekutedza nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari ndichiti amen. Hama dzose dzinoteera live vachiteera shoko evhangeri nevamwe vavosanganawo nayo kungava nhasi Mwari wekudenga ngaave nemi ngaakutungamirirei Mweya Mutsvene waMwari akubatsirei pakunzwa shoko irori pakurigamuchira, pakurinzwa nokuritenda nokurigamuchira mumwoyo yenyu, kuti zvimwe ringakuvandudzei, kuti munhu mukati avandudzwe akure, nendangariro dzenyu dzivandudzwewo uye kuti dzikure, izvo zvakanaka zvakafanira pamberi paMwari. Kuti Mwari akuitirei zvakanaka, kuti mumwe nemumwe anzwe shoko apiwe mukana, awane mukana wekutendeukira kuna Mwari. Izvo ndo zvakanaka mumeso aMwari. Zvino nhau yatiinayo hama inhau yekukakavara kwavanhu, marudzi avanhu anokakavara nokuti vose vanofungidzira kuti vari kuita zvakanaka. Kana vairi vasina kuwirirana panowanikwa pachiitwa makakavano pakudhonzerana. Zvino mukudhonzerana kuriko kungava panyika dzino, kungava kuhurumende dzenyu dzinokutongai, kungava kumamisha kwenyu kune vanokutongai, mungava mumusha muna baba naamai chaivo vanenge vaine kudhonzerana kunenge kuripo, kungava mukereke yaMwari, kereke yaBaba, panova kudhonzerana dhonzerana nekunenge kuripo, vanhu vose vachizviita vatsvene, asi mutsvene chaiye ari iye akagadzwa naMwari kuti iye ave achitungamira. Zvino hutungamiriri kana hwava hwekudhonzerana, hutungamiriri kana hwava hwekuita zvedhemokirasi, muchiita aiwa kana kuti vanhu vese ndevamwari, saka nesuwo tinoda kupagara pakagarawo mumwe. Mobva mazvikudza saizvozvo. Pamberi paMwari zvinoonekwa sekuzvikudza. Mungatiuzane kungava kumabasa kwenyu, kungava kutongana kwenyu kwamunenge muchiita kunyika dzenyu. Munganovhoterana moisirana kuti uyu ndiye watinoda kuti atitungamire, kana kungava kuchikoro moti uyu ndiye watinoda kuti atitungamire, kana kuri kumabasa moti uyu mutungamiri uyu ndiye watinoda kuti atitungamire. Nokuti vose havasi kugona, vose hatisi kuvada, asi tine wedu watiri kuda. Mobva mazvisarudzira iye kuti handiye watiri kuda uyu. Izvo zvakanaka ndezvekunyika, asi kana zviri zvekunyika zvogara zviri kunyika. Asi kana makuya nedhemokirasi, dhemokirasi kana zvairi kunyika touya nayo muchechi, chechi yobva tanga kuitwa zvedhemokirasi, mobva matoziva kuti kutenda kwatopfuura. Nhau dzakuitika dzati dziri nhau dzekutenda, apa sisina zvaMwari zvakuitwa, a mahumbwe akuitwa patemberi yaMwari. Zvino temberi dzaMwari hapana dhemokirasi yatinotaura nezvayo. Hapana zvekukakavara zvinofanira kunge zvichiitwa. Vanhu vose vanofanira kunge vaine pfungwa rimwe chete, ndangariro imwe chete, vaine kuita kumwe chete, vachiita vari pamwe chete. Zvose ngazviitwe muna Kristu, vanhu vakabatana vachiita chinhu chimwe chete. Ngaparegedze kuva nemazvake mazvake, ngaparegedze kuva nemumwe unozviita ini ndini, mumwe oti aiwa ini ndini ndakasiyiwa ndakagadzwa, mumwe obva ati aiwa uye zvawakagadzwa ini ndini ndakatanga kutendeuka, saka ndakatanga kutendeuka saka ndini ndofanira kugara pawakagarapo. Vatanga kurwira ukuru. Kunyanya makereke nhau inenge ichirwirwa inhau yeukuru, kuda kukudzwa navanhu asi vasingakudzwe naMwari, kuda kuremekedzwa navanhu nekereke asi vachitadza kutya Mwari. Ishe chaiye unotaura achiti anoda kuita mukuru pakati penyu ngaave mudiki, ngaave savacheche ava. Kuva mukuru patemberi, vamwe vakawanda vanenge vachida dzimwe, ingava mari inoiswa mutemberi, neinge dzichinzi mari dzevafundisi. Vamwe vanenge vachida idzodzo mari, vamwe vanoda tii inonzi tii yevakuru. Kune vanhu panodiwa tii, vamwe vanoda kuda tii iyoyo, vanoda kukudzwa netii idzodzo, kuti hanzi kune tii yana baba, yana baba vanokudzwa. Vanobva vada kukudzwa ikoko, vobva vati aiwa, ini ndine kodzero yekuti ndigarewo pakagara varume ava. Zvino kana iri nhau yekutungamira kereke, haisi nhau yekutungamirira panyama, haisi nhau yekutungamirira nekuti iwe unoda kutungamira. Kwete. Kana uchida kutungamira, enda unotungamirira nyika yeZimbabwe. Kana uchida kutungamira, enda unotungamirira boka iro rinoita zvematongerwo enyika. Kana uchida kutungamirira, unotungamirira kubasa rako. Tungamirira mudzimai wako, tungamirira hama dzako, aiwa wakasununguka kutungamira ikoko. Asi kana dzanhau dzekunamata nechitendero chinonzi chinonamatwa Mwari, zvinhu izvi zvinoitwa nomweya. Kana zvaitwa nomweya, toita zvinhu izvi takazvibata neutsvene hwazvo, nokuti basa raMwari itsvene uye rinofanira kubatwa neutsvene hwaro. Kana paine vakuru vakaiswa, ivavo ngavakudzwe, nokuti vakakudzwa naMwari, vakaiswa naMwari ipapo. Angava akashoreka, angava ashoreke mukuru, asi kana akashoreka, iwewe haisi kodzero yako yekunge uchimushora, nokuti akamisa ipapo ane zvaakamisira ipapo. Iye ndiye anoziva zvaakamisira ipapo. Naizvozvo isu tofanira kugamuchira, totenda kuti aiwa, Mwari wekudenga ngaakudzwe nokutonga kwake, nokuti wakatipa mutungamiriri waakatipa kuti atungamirire makwai. Ndinzwisei hama arume, ndinzwisei. Haisi evhangeri zvematongerwo enyika. Zvematongerwo enyika itai kunyika ikoko. Mungarwisane, mogourayana ikoko, mogoroyana ikoko. Ngazviitirwe kunze ikoko zvematongerwo enyika. Asi kana dzanhau dzepano patemberi, kana dzanhau dzechechi yaMwari, kana dzanhau dzaMwari, dzemakwai aMwari, rabasa romweya, mweya ngaaite basa rake. Mweya ngaatungamire makwai ake pagadzwe anogadzwa anokutungamirirai. Musazvitungamiridze nekuzvikudza kwenyu, asi tungamirirwai nomweya pakuita kwenyu kwose, itai nomweya. Tungamirirwai nemweya mutsvene waMwari. Mweya waMwari ngaave nemi akutungamirirei pakufunga kwenyu. Pasave nedhemokirasi pachechi nekuti dhemokirasi haizati iri yechechi. Basa raMwari harivakwe nezvedhemokirasi zvenyika, ndezvekunyika, ngazviperere ikoko kunyika. Kuti hanzi ndinoda uyu, vamwe voti ndinoda uyu. Munoti dai pakati padhemokirasi dai Ishe akauya here? Vanhu vachivhota kuti aya dai uPeter aenda, woti aiwa dai John aenda, dai pasina akauya kuzotifira panyika dzino. Asi Mwari ndiye akasarudza akati aiwa mwanakomana wangu wandinodisisa ngaaende panyika anofira rudzi ndomupa rudzi rwose nezvose zvavo ndobva ndamupa kuti iye abate ushe pamusoro pavo. Mwanakomana akati ndinoenda baba sekuda kwenyu. Ishe akanyengetera ari pagomo reGatsimani, akanyengetera akanamata ari padombo, akati baba mukombe uyu dai zvaibvira vapfuura zvavo pamberi pangu, asi ngazviregedze kuitwa kuve kuda kwangu, asi kuitwe kuda kwenyu. Mwari haana kutaura naye, asi Mwari akapindura. Ziya, ziya rake raidonha padombo, rabva rashandukwa rikava ropa padombo. Mwari akataura kuti aiwa, ndiri kuzvinzwa, asi panofanira kudeuka ropa, nhau yeropa inofanira kuzadziswa. Saka hapana dhemokirasi yatinotaura nezvayo. Dhemokirasi ndeyenyika. Saka Satani Diablosi akadzikwa kudenga nokuti aida kuisa dhemokirasi kudenga. Dhemokirasi zvichireveiko? Dhemokirasi zvireva kukakavadzana, mobva maisa mukuru anokutungamirira imi wamunoda, kwete anodiwa naMwari. Obva vati aiwa, isu tinoda kuti uyu mutungamiri uyu atitungamire. Asi mutungamiri anofanira kuiswa achikutungamirirai ndiye anodiwa naMwari, ndiye anofadzwa naMwari. Zvino imi hama munozvipa imi moga, mozvitungamidza imi moga, motaiwa toda vakuru ava, mobva mazvisarudzira venyu vamunoda imi. Ndaa yekuti ava havakuparidzirei chokwadi, vanokubhabhadzirai nokuvataisa vachechi vachikupuruzirai vachitadza kukuudzai kuti hama tendeukai ushe hwekudenga hunoswedera ibvai pakuita upombwe ibvai pakutadzira mwari ibvai pakuita maparika ibvai pakuita pfungwa nendangariro dzezvakaipa ivavo moti hamuvade nokuti vanokuudzai chokwadi pamhene Vamwe vati hatidi vaprofita vekwavo nekuti vaprofita vekwavo vanokuprofita pamberi pechechi pamhene. Vanoda kuprofitwa vakahwanda kuzviseri zvemisha, vanoda kuprofitwa vakahwanda mudzimba dzavo, vanoda kufambirwa nomweya kuti vokudzwa iyo mutudzimba twavo, kuti mweya waMwari oregedza kuprofita pamhene oprofita akahwanda kuti zvake zvivi zvake zviregedze kushambadzwa. Hanzi ah, munhu waMwari waprofitire zvawaprofita pachechi here? Mari kunditora pasaidi munhu waMwari. Unoda kutorwa pasaidi iro zuva rakaiswa pamhene. Dai Mwari aida kuti zvinhu zviiswe pasaidi, dai zuva risingaruone kudenga, dai richimboiswa kusaidi nedzimwe nguva. Toziva kuti aiwa ndiMwari anoita zvepasaidi nemuzvikona. Asi Mwari haite zvemusaidi nezvikona, anoita zvinhu zvake pamhene. Kana zvaiswa pamhene, obva wachinyara nezvivi zvako, obva wabvuma kutsiurika pazvivi zvako. Ikoko kutotaura kuti munhu waMwari vanondiporofita pasaidi pakawanda, kutori kuzvikudza ikoko pamberi paMwari. Damwari ari kukutsiura kuti regedza zvauri kuita nokuti zvauri kuita zvinokuendesa kurufu, mweya wako unofa. Tendeuka. Iwe ubva wati ah, munhu waMwari aniprofita. Hauna kuprofitwa nomunhu waMwari, asi waprofitwa nemweya. Unzwa mumwe achiti ah, ko mweya unouya padombo here? Handiti unouya pamunhu? Handiti munhu anokwanisa kukontrora mweya? Uye munhu anokwanisa kukontrora zvaanokwanisa kukontrora, asi kana mweya ati profita izvezvi, profita ngaaprofite izvezvi. Izvozvo kune vaprofita vakutosvika kuprofita masvondo enyu, vakutya kutoprofita kuti vanonzi vakaipa, vakutya kuprofita zvivi nokuti vanhu vachitanga tikaprofita tinovengwa navanhu. Zviri nani kuvengwa navanhu obva wakohwa ushe hwekumusoro kudenga pane kuti iwe wogofadza vanhu ogorashikirwa neushe hwekumusoro kudenga. Ityai akasika denga nenyika, kwete kutya marudzi avanhu panyika dzino. Musazvisarudzira vatungamiri vanokutungamirai, asi vatungamiri ngavasarudzwe naiye mutsvene wekumusorosoro. Musaite saKora naDhatani naIbrahimu kuti vakataiwa munhu wese munhu waMwari. Sepaya patokuparidzirai tichiti ibvai kushamwaridzana nekunamata kuvauki. Ndavanoita zvakati nezvakati zvinopesana neshoko raMwari mupenyu. Ibvai kunguo tsvuku nekuti kun'anga vanoita go back to sender vanoroya munhu. Izvozvo mweya muchena waMwari haitei zvakadaro. Tokuudzai izvozvo moti aiwa havagone kuparidza vanoparidza zvisizvo. Paridzai zvokudenga munhu waMwari izvo zvamakuparidza hazvinei nedenga. Mobva mazvisarudzira vaparidzi moti aiwa paJerusarema vanoparidza kuti nguo tsvuku kun'anga. Mobva mativengera izvozvo. Zviri nani tivengwa namarudzi avanhu asi zvokwadi yasvika kuvanhu. Ane nzeve dzokunzwa onzwa, anotenda otenda, anoregedza oregedza. Tokuparidzira kuti varume musaite maparika nokuti hazvina kubvira zvakadaro kubva pakutanga asi nekuda kwemwoyo yenyu mukukutu makabva mazviwedzera vakadzi. Hamuna kunzwa here zvakanyorwa pasi zvichinzi akamusika vari vaviri murume nemukadzi. Vaviri ava vachasiya dzimba dzavo vachaenda vaviri ava vachava nyama imwe chete. Mukadzi achanamatira pamurume wake nemurume wake achanamatira pamukadzi wake vachava nyama imwe chete. Tokuparidzira izvo motaiwa paJerusarema panoparidzwa vanhu panoparidzwa zvemaparika saka havagone kuparidza mobva mamhura shoko razvokwadi nokuda kweukukutu hwenyu nekuti mupfungwa dzenyu nemwoyo yenyu muri kuda kuita maparika Hazvina mhaka kuti takabva kumaparika, hazvina mhaka nesu izvozvo, asi zvine mhaka newe iwewe. Kwakabva iwewe haukwanisi kukuchinja, asi chaunokwanisa kuchinja iwewe kutenda kwako nekwauri kuenda. Izvo zvinotoona vana vemukadzi wechipiri kana mukadzi wechitatu vakutotadza kuzwa shoko evhangeri, vakutotadza kutendeuka nokuti panze musaite maparika obva ati aiwaka atuka ana mai vedu. Vatukwa papi vana mai venyu? Izvo zvaa zvekare, hatikwanise kuchinja izvozvo, asi vatiri kuparidzira ndiwe kuti iwewe usazoitawo maparika, ufambe nenzira yakadaro. Wobva varamba evhangeri yazvokwadi kuti kwete barika ririmo mubhaibheri wobva vavhura bhaibheri wotanga kutiratidza vakanga vaine vakadzi vakawanda mwari achivaropafadza wobva vati saka ndizvo Saka zvamuri kuparidza paJerusarema haisiri iyo. Obva vaenda zvavo kunonamata kwaMarange kwakadzi vakawanda. Endai ikoko ndokwakafanira imi. Asi shoko evhangeri yapinda munzeve dzenyu, mainzwa maenda. Maenda nerugare. Endai neshoko iroro. Fambai naro. Endai ikoko. Moita maparika ikoko, monopedza shungu dzenyu ikoko. Asi hapana mumwe wenyu achamira achitaura muromo wekuti handina kubvira ndainzwa shoko yevhangeri kuti barika pamberi paMwari hazvina kunaka. Mwari chaiye anokupai muenzaniso uri simple. Akati hapana hapana munhu akaenda akanosevha ana mambo vairi. Kuti anoti kuna uyu mambo obva waenda kuna kuti kuna uyu mambo obva waenda ufadza uyu mambo odzoka ufadza uyu mambo. Hakuna zvakadaro. Zvino kana muchitadza imi kunamata kupfugamira vamambo vairi nokurumidza vana mambo vairi, munozovakwanisa sei vakadzi venyu? Musava sana Kora naDhatani naIbrahimi vakati aiwaka vakatouya nenyaya yavo yakanga yakanakisa nyaya yakauya nayo vakati vanhu vakanaka pamberi pamwari vanhu vese vatsvene pamberi pamwari tese takabva munyika yeijipita mwari wedu akatibuditsa kubva munyika yeijipita naizvozvo tiripo pano nhasi Asi iwewe Mosesi naAroni, sei imimi munoramba muchitungamira? Auone kuti Mosesi iwe haugone kutaura here iwewe? Unokakamira. Iwe Aroni unenge uchingoteerera zvitaurwa naMosesi, haukwanisi kuzviitira semurume sei? Chiitisai isusu, tiite isusu vanzwi vaMwari, tiite isusu vatungamiriri venyu. Kora naDhatani naIbrahimi Vakazvivakira atari dzavo, vakatanga kuita zvipiriso zvavo, vakavhura imwe chechi pamusoro peimwe chechi. Vazhinji venyu izvezvi ndo zvavari kuita, kuti vari pani pachechi asi vanovhura imwe chechi vari pane imwe chechi. Munhu akangorira nemweya kuti kiriririri ada kutovhura yake. Ndonhau yaKora naDhatani kuti vakanzi vanzwawo kunzwawo zvomweya akanzwa muviri wavo uchipindwa nemagetsi ekudenga vakati aiwa zvakafanira kuti nesuwo titungamire mudhara akura uyu pese patinofamba naye tinogara padombo pese patinofamba nokugara padombo tikati fambe mudhara agara padombo mudhara ari kutinonotsa kuti tisvike kunyika yatakapikirwa yehuchi nemukaka. Mudhara uyu ngatiitei zvedhemokirasi, ngativhotei. Ada kutungamirwa namudhara uyu ngaasimudze ruoko. Vamwe vakati aiwa tatungamirwa nevapana vechidiki vane nyama dzichiri kunzwa, tiri kuda kora. Vamwe vakati aiwa bvisai Aroni muise Dhatani ipapo. Kuda kubvisa munzwi anotaura naMwari ari kukutungamirira aye akatumwa naMwari kuti akutungamirire. Muda kumubvisa iyeye muise wenyu. Chechi haitungamirirwe kuti vatungamiriri vana vavo ndo vanogara pakagara baba vavo. Hakuna chechi yakadaro. Ini pano ndichikutungamirirai samufundisi wenyu, ndikafa pano mwana wangu uyu haafe akaita mufundisi pamberi penyu imini. Kuti vafundisi vapera, kuti varume chaivo vapera here zvatakuisa vana vadiki pamberi? Ndiye here ndo zvaiswa naMwari here? Kuti Pauro Mwazha weAfrica zvaari mutungamiri, zvaPauro Mwazha weAfrica zvaakura, saka mwana wake ngaatungamiri. Hakuna zvemweya zvakadaro. Mwari haaite zveimba kuti imba iyi ndo ichatungamira. Zveimba zvaiitwa paimba yakaitwa imba yaRevhi, zvanzi imba yaRevhi ndo muchabuda vaprisita. Asi zvino kwakauya Kristu. Kristu akauya neshoko evhangeri. Kristu akagadzira chechi, agadzira chechi, iwe hama yako iwewe ikatanga kuvhura chechi pamusoro peimwe chechi. Chechi tiri kunamata Mwari apo zvimwe ava vamwe vade kufunga kwakaipa vanotovhura dzavo vari imomo. Unoona munhu anoronga gomo nechechi, vakuru vasingazivi kuti kwarongwa gomo, woenda navanhu kugomo wonoporofitana mahumbwe ikoko vachisimbisana kereke yavo pakati peimwe kereke. Munhu akangoirira nemweya so, akangotaura tundimi twiri tutatu, akazorota wese, akazoratidzwa wese Ndopaanenge achingosimuka achiita ari kugoveko, ndaratidzwa zvakadai, ndaratidzwa ndichitungamirira makwai, ndaratidzwa taungana tese, asi ndini andiri pamberi penyu. Evhangeri yakafa. NdiMwari upiko anovhura chechi pamusoro peimwe chechi? Saka munoti kana chechi kana chechi yanyanyoipisisa munoti Mwari anoramba anoramba chechi here? Ndozvandinoedza kutaura kuti Mwari akati aiwa chechi yaipisisa ndakuiramba chechi. Kana rakavakwa neruoko rwaMwari zvose zvinofanira kungoitwa muutsvene hwaMwari, asi kana rakavakwa nemaoko avanhu tene vanhu. Kufa kwemutungamiri hazvirevi kuti chechi yabva yapera yaguma. Kufa kwemutungamiri hazvirevi kuti mwana wake ndiye akutungamira. Hakuna zvedenga zvakadaro. Izvezvi pane vamwe vada kutora mapfupa aJohani kubva kuRusape kuti vaiva baba vedu, tikuda mapfupa avo. Munhu akafa 100 years ago kudhara dhara, vada kudururudzana nemunhu. Siyai vakafa vazorore murugare. Kwete, vada mapfupa iwayo kuti vateerwe navanhu kuti ah, kune mapfupa ndoko kunamatwa Mwari. NdiMwari upiko anonamatwa namapfupa? Kutora mapfupa kana kuasiya ipapo hazvive zvakachinja chechi yakasiwa yavako. Ukaona vanhu vakuteera mapfupa kuti kuenda mapfupa vanhu vaenda ikoko, aiwa vasiye vaende ikoko. Basa harizi remapfupa. Basa rakavakwa nemaoko amunhu emunhu kana rakavakwa nemaoko evanhu ngavateere mapfupa. Uda kuvhura chechi pamusoro peimwe chechi. Izvozvo mapfupa waya akatotorwa unonzwa kuti kwatove neimwe Johani ine chimwe chisita kumashure. Johani 2026 otoona atochinja zvose vakutotungamirirwa nemapfupa. Mumwe nemumwe anodzokera kuvhu, ndozvakataura shoko. Mweya yakafa ine kwainoendeswa, ndozvinotaura shoko. Asi kana yanhau yebasa raMwari, mweya mutsvene waMwari ndosaka akauya pano panyika kuti abatsire marudzi kunamata Mwari. Tungamiriri vamunenge mapiwa naMwari tivavo totenda kuna izvozvo. Hanzi haa mudhara akura uyu. Pese vatongofamba da kugara padombo. Pese vatongofamba da kugara padombo. Amuone tane 40 years tiri murenje here mudhara achingogara padombo. Ndimwari upiko anoziviwa nemunhu mumwe chete tira kumunzwawo Mwari iye. Iwe Aroni uchingoteera chimudhara ichi chingokakamira. Pamwe zvimwe Aroni ndatadza kunzwisisa zvitaura nemudhara uyu. But mudhara akura uyu aone kuti pese panofamba anogara padombo. Democracy ikati yasvika vamwe parenje vanhu vabva kuIjipita, Mwari aita minana mizhinji Ijipita, gore riripo pamusoro paMosesi navana vaIsraeri vachiona kuti gore raMwari vakati Mosesi nhau iri panapa isi nhau yakaipa inhau yekuti tida kuti uritaye iwewe unogara unozorora uone vazukuru vachimhanya mhanya sazviri Varume vakabvunza kuti vari kuita zvinhu zvakanaka. Varume vakavhura chechi pamusoro peimwe chechi vakaparidza kuti Mosesi wakura, Aroni haasi kunzwa chimudhara chake. Saka varume ava tinoda kuvareplace tise varume vakagwinya tikwanise kusvika kunyika yakataurwa naMwari. Varume vakauya kuna Mosesi vakati, Mosesi, nhau yatinayo panapa haina kuoma, inhau diki, asi inoda kuti unzwisise semunhu mukuru, uri munhu mukuru iwewe. Vanhu vese vari panapa vatsvene, nekuti dai vasiri vatsvene, kungadai tisina kubuda tose kubva kunyika yeIjipiti. Vose vakaipa vakasarako vakafirako, asi isusu tisu vatsvene vaIsraeri vacho vaitaurwa mubhuku. Zvatiri vatsvene vaIsraeri, saka zvakafanira kuti iwo mudhara umbozorora, isusu tombotora vanhu vechidiki. Tombobata chimuti tombomhanya nacho chimuti ichi. Vafana vakabvunza kuti arikuita zvakanaka. Mukuru vekuchechi kwenyu kwamuri nyanga akakura sei? Amumubvise murimi, hapana democracy yamunoita imi. Kanzi haa kamdhara kacho kari kutungamira kakura kani kakabhenda musana wese uyu. Kanopera evhangeri inopera kuparidzwa karara kare kare. Eh, ndo zvakada Mwari, ndo Mwari zvaanoda izvozvo. Musiye akarara ipapo, imi paridzai shoko mapedza kuparidza. Muri kuda kuziva kudhara. Musiye akadaro, zvakafanira zvakadaro. Pachechi pakaitika chinhu kana pachidiwa kunzi pataurwe naMwari ari kumusoro kudenga, mungava navaprofita 100 ipapo, asi mwana akamirira mudhara yeye akarara akaso amuke anamata. Ndopauna kuona kamudhara kacho kakabhenda musana kachisumuka kobva kati katinamatei, kobva kangotaura mashoko mairi matatu. Mwari ari kumusoro kudenga, chengetedzai vana vese vari pano, vawedzerei mazuva pakurarama neutere ushaiswe simba panyama dzavo. Ropafadzai matumbo avo ana mai vabare vana vakasimba. Mashoko iwayo bva asvika kudenga, kereke yese tona vanhu vese vakanga vasingabatire mimba vakutobatira mimba vakutokudza Mwari. Ndapane kamudhara kanga kakamirirwa naMwari kuti kana Mwari unogonamata iwewe ogoenda kurenje kupi nekupi ogoenda kuvaprofita vapi nevapi hazvishande. Mwari anga achida ewa ndinoziva uyu. Ndowandakamirira kuti anamate. Iwe uchimushora ta chigara ichi hapana zvatinoziva zvipiko. Woti ndekuchena kudai somukanwa musina kana mazino munamato upi ko waanonamata ikoko kuzvikudza kwauri kuita ikoko Mwari ndo zvaari kuda ikoko kusvika wazvininipisa kusvika wazvininipisa kuti aiwa kune vanotumwa namwari ende kana vatumwa namwari vagadzwa ipapo isusu tinofanira kuteedze kana usingade buda kana usingade buda kana uchida ende mvura yako vakawanda kuvhura dzavo nekuzvikudza asi mukuzvikuvhura yako imomo uri kufamba hako wega mwari haasi newe Ana Dhatani vakati vaita democracy dzavo vakati vakawirirana nechechi chikanzi chechi inzwai ndikuudzei chechi ndini ndakukutungamirirai ini Kora naDhatani achi ari mumwe wangu anenge achiteera achitsiva Aroni chechi ikati zvakanaka zvakanaka vanhu vakaombera vanhu vakazvikudza vakati aiwa ndo zvakanaka asi vakati vabva chiboka iroro rakati rabva raenda pane imwe nzvimbo gore rakasara rakagara pana Mosesi vanhu vachitadza kuti gore harisi kuteera sei ee eh, hariteere gore rakaramba riri pana mosesi ipapo akagara naaroni padombo rake vakamirira zvavo mukati isusu tichakuenda kutaura kwamwari katimbonzwa kuti mwari achatidii panhau siya vanhu vaende shamwari saka hapana vanhu vakamanikidzwa kusungirirwa kanzi hapana kwamunoenda hapana munhu akanzi ndinokukesa ukaenda ikoko chete zvinhu zvenyu hazvifambe Mosesi akangoramba akanyarara, Aroni akaramba akanyarara akati, aiwa varume itai itai zvamuri kuita, itai zvamunoda kuita. Vanhu havazi vangu asi vanhu ndevamwari. Izvo zvinoona vamwe vachirwira chechi tanza vanhu vangu, hey, vanondibira vanhu vangu, vanhu vapi? Mambo Dhavhidha akapotsa aurayiwa nenhau yekuverenga vanhu. Mambo chaiye chaiye ada kufira kuverenga vanhu vake. Mambo Dhavhidhi akati, nyika ino ndeyangu, verenga kuti masoja angu mangani. Mwari akati, unozvikudza iwe, une vanhu iwewe. Nemashoko ako awataura iwewe, uri kufa. Mazuva ako averengwa. Waiswa pachiyero ukaonekwa wakarereka. Hanzi ipapo mambo Dhavhidha vakabvarura ngetani, vakabvarura nguo dzavo, vakagera musoro, vakazora madota, vakatsanya, vakanamata Mwari, vakati Mwari ndaita chinhu chakaipa. Ndazvikudza pamberi penyu, ndaverenga vanhu venyu. Mutumwa akauya kuzoparadza. Mutumwa akanzi akamira pasuo pasuo reguta akasumudza ruoko. Mhepo zhinji ikauya nehondo zhinji ikauya ichiparadza paradza taundi yese. Akasumudza kumabvazuva ruoko, mhepo ikabva nekuko, hondo yaMwari ikabva nekuko ikaparadza rutivi rwose. Akuda kusumudza mutemberi, ndo pakanzi o oh, mirai vakadaro, mirai vakadaro, Mwari wangu munotipedza. Mwari ndo pakazomisa akati zvakwana, mira. Atendeuka ngomana uyu. Nhau yekuzvikudza ndinogara ndichiiparidza haizi nhau diki nokuti Mwari aida kuparadza rudzi, aida kuparadza mambo Dhavhidha, rudzi rwakabva Ishe aida kuruparadza nokuzvikudza. Mutumwa asumudza ruoko ada kuparadza taundi, akuda kuparadza temberi, zvikanzi ho mira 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 mira, atendeuka atendeuka ngomana pakuzvikudza kwake. Saka imi vakuru vacho vari kutungamira, varipo vacho vakuru vari kutungamira, vari kutonzwawo neevhangeri. Imi vacho vari kutungamira, musazvikudze nemiwo, munofawo. Kuiswa ipapa zvireva kuti basa rari harisi renyu, rine muridzi. Ndimi mangoiswa chete pamberi kuti muite kuda kwake. Varitoripo vamwe vanobva vazvikudza naizvozvo kuti vanamatira vanhu vada kubhadharwa kuti paitwe chinhu pachechi vada kunyengererwa vada kunanzwa vari makuru hakuna kunamata mwari kwakadaro ngatityei mwari imi vakuru anoda kuva mukuru ngaazviite mudiki savacheche Vadiki ndo vachava vakuru muushe hwekumusoro kudenga. Mwari unotaura pamhene. Tipinde mubhuku. Numeri 16. Numeri 16 toibatira pa 25 mudare. Panumeri pana Numeri ndo pane nhau dzakora dzokupandukira chechi. Kora, Dhatani naIbrahimi vakati vovhura chechi pamusoro pakati peimwe chechi kuita kaboka kavo. Vakati aiwa zvakafanira tiite democracy panapa, tiite zvematongerwo enyika, tione zvinhu zvakafanira munhu wese, zvinofadza munhu wese. Nhai mamufare here tikaisa vapfanha vechidiki vane simba tokurumidza kusvika nyika yakataurwa nababa pane kuti tipedze 40 years tiri murenje tokwanisa kupedza kana 5 years chaiyo navafana nokuti vafana vane simba aya madhara tokwanisa kuvasiya behind toenda kumberi tombotanga tasvika ikokoko tozotumira shoko kune vakasara kuti chiuyai navo takasvika zvikanzi chii Andei kuna Numeri 25. Mavara makuru aripo Kora, Dhatani naIbrahimi vanomukira Mosesi naAroni. Ngandiibatire nechemukati nokuti yakati rebei. Saka mozoiverenga kuti munzwisise nhau iyi kuti yakafamba sei kubva pakutanga kwayo pa 16. Ndoibatira pa 25 nhamba mukati. Ipapo Mosesi Akasimuka akaenda kuna Dhatani naIbrahimu, vakuru vaIsraeri vakamutevera. Akataura neungano akati, Ibvai pamatende avarume ava vakaipa chaizvo, musatombovabata kana chinhu chavo, kuti murege kuparadzwa pazvivi zvavo vose. Naizvozvo vakabva patebhanekari yaKora naDhatani naIbrahimi, vanga vatozvivakira tebhanekari, vakuti ndo patiri kunamatira Mwari apa. Ibvai kuna Mosesi, tebhanekari yaMosesi iyo haisiri iyo, uyai kunoku kuna vafana vanyowani. Vakavhura kaNew Life Ministry, vakavhura kasinagogi kubva mupostori. Ndo mapostori aunenge uchiona vanenge vakatanga iri postori, waona mapostori akupema musoro, vakuisa kamaiki, vakupfeka masutu. Oshaya kuti ah, to here aimbova mapostori? Eh, aiva mapostori asi vakavhura kawo pasaini. Vakavhura yavo tebhanekari vakatanga kunamata ikoko. Vakati aiwa tina Mwari, tiri vatsvene isusu. Mwari anofamba nesu. Vakazviita vatsvene pakutenda kwavo. Vakanomira pamikova yamatende avo navakadzi vavo navana vavo nezvana zvavo zviduku. Zvino Mosesi akati, Muchaziva nezvivi kuti Jehovha wakandituma kuti ndiite mabasa awa ose, nokuti handina kuaita nokuda kwangu. Kana varume ava vafa savamwe vanhu vose, kana zvimwe vakasawirwa nezvinosvikira vamwe vanhu vose, Jehovha haana kundituma. Apa Mosesi ada kuedza kunzwisisa kuti vanhu vanzwisise kuti varume ava vakasangana nezvavachasangana nazvo, voregedza kusangana nezvosangana nevanhu zvana COVID-19, ingava kunzi vasangana neaccident, zvingava kunzi hanzi varume ava vakarwara neflu, varume ava vakarwara neTB. Kwete, ava vafanira kusangana nezvinhu zvisangana nevanhu vose. Munofanira vafanira kusangana nechinhu chekuti vese vachaziva chinhu ichi, vachaziva kuti chinhu ichi ndiMwari, kutonga kwaMwari. Mosesi akataura kuti zvinhu izvi zvikasaitika ndenge ndisina kunzwa kutaura kwaMwari. Kana varume ava vakafa savamwe vanhu vose, kana zvimwe vakasvikirwa nezvinosvikira vamwe vanhu vose, Jehovha haana kutuma. Asi kana Jehovha akasika chimwe chinhu chitsva, nyika ikasashamisa muromo wayo ikavamedza, ivo nezvose zvavo vakaburikira mubwiro vari vapenyu, ipapo muchaziva kuti varume ava vakazvidza Jehovha Mwari. Zvino wakati apedza kutaura mashoko awa ose, pasi pavo pakabva patsemuka, nyika ikashamisa muromo wayo ikavamedza, ivo nemhuri dzavo navanhu vose vakanga vari vakora nevose vakanga vari vanhumbi nenhumbi dzavo dzose, vose vakamedzwa pakarepo nenyika. Naizvozvo ivo nezvose zvavo vakaburukira kubwiro vari vapenyu. Ivhu rikavafukidza, vakaparadzwa pakati peungano. Ipapo Israeri, vaIsraeri vose vakanga vakakomba, vakatiza nokuchema kwavo, nokuti vakati nyika irege kuti medzawo nesiwo. Ipapo moto ukaburuka ukabuda kuna Mwari ukaparadza varume ava vaiva navazana navaviri namakumi mashanu vakanga vachipisira zvinonhuwira. Zvino Jehovha akataura naMosesi akati, taura naEreazari mwanakomana waAroni muprisita kuti anhonge haina dzezvinonhuhwira pakati pemoto, iwe uparadzire moto kure, nokuti haina itsvene. Idzo haina dzezvinonhuhwira dzavanhu ava vakatadza vakaurawa dzipambadzirwe kufukidza atari nadzo, nokuti vakanga vauya nadzo pamberi paJehovha, naizvozvo itsvene. Chichava chichava chiratidzo kuvana vaIsraeri. Moto wakabva kudenga, vanhu vachipa chinonhuwira, vaisa chipiriso kuti chipiriso vabatidze. Moto wakanaya kubva kudenga ukapisa varume vese vanga vari ipapo. Vafa ipapo, zvinonhuwira zvakanga zviri muhaina. Zvikanzi Jehovha, tuma mwana waAroni muprisita aende pakati pemoto iwoyo atore zvinonhuwira izvo zviri muhaina, nokuti zvitsvene zvanga zvaigirwa Mwari. Asi iwewe enda unovhura moto kuti mwana asatsve. Akabva asvika pamberi pomoto, moto uchibvira. Abva adaiso daiso, moto wabva wavhurika. Akati mwana enda unotora haina. Pari kuputa moto uri kupisa wauraya vanhu, uri kugocha vanhu izvi. Mwana akaenda akatora haina, haina kutsva. Mwana haana kutsva, akabuda mumoto. Zvikanzi naJehovha, da kuti chive chiratidzo icho chichi kuvana vaIsraeri. Zvino muPrisita Ezerazari wakatora haina nedzinonhuwira dzendarama dzakanga dzauyiswa navakazopiswa, akadzipambidzira kuti atari ifukidzwe nadzo, kuti chive chirangaridzo kuvana vaIsraeri, kuti mutorwa uzati ari worudzi rwaAroni arege kuswedera kuti apise zvinonhuwira pamberi paJehovha, arege kuzoitirwa saKora neboka rake, sezvakataura Jehovha Mwari nomuromo waMosesi. Fume mangwana ungano yose yavana vaIsraeri yakapotera Mosesi naAroni vachiti, Imimi Mosesi naAroni, imimi makauraya vanhu vaMwari. Sei makauraya vanhu vaMwari imimi, imi muchizviti vanhu vaMwari? Zvese zvaitika izvi vanhu havasi kutotya. Zvose zvaitika izvi vanhu havasi kutozviona. Chavari kuona kuti ndechekuti vanhu vaMwari vaitirwa rafu, vabatwa rafu, vanhu vaMwari vaitirwa zvakaipa, vanhu vaMwari. Hamuna kuona mwana achipinda achitora haina here pakati pomoto? Hamuna kuona Mosesi achivhura moto here neruoko rwake? Mwana akanotora haina pakubvira moto. Hamuna kuona here moto wakakandiwa naJehovha kubva kudenga ukapisa vanhu ava? Asi vari kuuya kuzoblema Mosesi kuti iwewe Mosesi naAroni makauraya vanhu, makauraya vanhu vaMwari, imi mune mhosva. Vanhu havadzidze. Fuma mangwana ungano yose yavana vaIsraeri vakapotera Mosesi naAroni vachiti, imi makauraya vanhu vaJehovha Mwari imi. Zvino ungano yakati yaungana kuzorwa naMosesi naAroni, vakatarira kutende rokusongana vakaona kuti gore rarifukidza nokubwinya kwaJehovha kuri kuonekwa. Vada kutouraya Mosesi naAroni nokuti anzi vauraya vanhu vaMwari, vada kuita revenge. Mwari akabva auya akati hapana zvakadaro zvinoitika. Ipapo Mosesi naAroni vakanomira pamberi petende rokusongana. Jehovha akataura naMosesi akati, ibvai paungano iyi ndivaparadze pakarepo pakarepo. Ivo vakawira pasi nezviso zvavo. Mosesi akati kuna Aroni, tora haina yako yezvinonhuwira uise moto unobva paatari mukati mayo nokuisawo zvinonhuwira pamusoro payo ukurumidze kuenda nayo kuungano izvezvi uvayananisire izvezvi kutaura kuno nokuti jehovha watsamwa denda ratotanga izvezvi Aroni akaitora sezvakataura Mosesi, akamhanyira pakati peungano. Wonei denda rakanga ratotanga pakati pavanhu, akaisa zvinonhuhwira pamusoro pavo, akayananisira vanhu, akandomira pakati pavakafa navapenyu, denda rikaguma. Zvino vakanga vafa nedenda vakasvika zviuru zvine 14 namazana 7, vakanga vafa nokuda kwaKora vasingaverengwi. Ipapo Aroni akadzokera kuna Mosesi kumukova wetende rokusongana, denda rikaguma. Mwari inokuparadzai hama dzangu, Mwari inokubvisai panyika dzino. Musazvikudze kuzvikudza kwamuri kuita nako, kutanga chechi pamusoro peimwe chechi, kuzvikudza zvekusvika pakutora zvinhu zvaMwari kuda kuita zvitsvene nekuti mazvitora ndimi. Haina yakanga yatorwa navarume ndiyo yakashandiswa iyoyo haina. Wazvanzi pinda utore moto waJehovha uri mukati umu uise muhaina uine uyayananisira vanhu izvezvi nokuti Jehovha angapedze vanhu kutaura kuno. Asi akasvika hafu yevanhu yatopera. Akasvika akayananisira vanhu muPrisita. Ityai Mwari varume. Vangava vakuru vechechi, mafundisi, mabhishopu, vaprisita. Ityai Mwari varume chekutanga. Kana makaiswa ipapo naMwari, musazvikudze pabasa renyu ramakapiwa. Itai basa renyu sokudanwa kwamakaitwa, sokutumwa kwamakaita. Musade kunamatwa navanhu, musade kukudzwa navanhu. Ityai Mwari, namatai Mwari. Musaite democracy imi vana vechechi. Vana vechechi vanoda zvedemocracy, vanoda vakuzvisa ivo vatungamiriri vavo vavanoda ivo. Musaise vamunoda imimi nokuti hamuzive zvakafanira Mwari. Vamapiwa naMwari ivavo, ivavo ndo vatoripo. Vakafa ivavo, Mwari achaisa mumwe pamusoro pavo. Kana Mwari asina kuti iwe uchatonga, haufe wakavatonga chechi. Kana uda kutitungamira, haufe wakaitungamira iwewe, kana Mwari asina kutendera. Usaite chisimba uda kutungamirira boka raMwari, nokuti zvaMwari hazviitwe nesimba kana nambavhu kana netsinga, asi zvinoitwa nomweya. Saka basa rose kana roitwa ngaritungamirirwe nomweya pakuita kwayo nomwero wayo, zvoitwa zvose nemweya. Moment yamunouya panyama makuita zvenyama a mahumbwe. Basa rose ramakuita ipapo rangova basa rakungoitwa nemaoko mweya hakusisiri. Gore rakaramba riri pamusoro paMosesi, boka rikanovhura chechi, vakaenda ikoko, Mwari asiko ikoko. Vakati hatiri vatsvene vaMwari, Mwari anesu. Ukaprofita, ukava muprofiti, ukaroteswa, ukataura nendimi, hongu wataura shoko rekudenga, asi ukazvikudza ukada kuvhura yako usina kunzi vhura naMwari, unoenda ikoko ototaiwa ndine mweya, asi nemweya wandiinawo uyu vanhu vanofanira kunditeera. Obva wana muri vairi muri vatatu. Basa romweya, simba romweya chairo chairo robva rahafuka. Mwari zvaimbokuzarurira obva atanga kukupa zvishoma kuda kukuratidza kuti murume aone zvawakuita zvarasika here. Ende futi ndinototenda kuti kana ari mweya mutsvene wazvokwadi anotokuudza kuti wavhurirei yako, asi kana ari mweya ataura kuti vhura, aiwa enda unovhura, enda nemufaro, teerera kutaura kwaMwari nekuda kwaMwari. Kana watumwa ita sekutumwa kwawaita, zvakanaka zvakadaro, asi usavhure yako pamusoro peimwe. Tichiti tiri kunamata Mwari muno, mumwe munhu ane kaboka kake apa ari kunamata. Tosangana maSaturday kuti tinamate maSaturday, tonzwa kuti yo wakasangana nevanhu vako Friday kugomo, makanamata kugomo. Saturday vanhu tikufanira kunamata Mwari, vanhu vako tota isu hatichazi hatichanamata navafundisi chabhoko, taakunamata navaprofita navaprista. Ah, vakadai. Takaenda kuna kuchechi, takatonamata nezuro isu gomo, takatofamba zvakatofamba tikanamata ikoko. Mwari achiti ah, tamirira kuti vanhu vangu vaungane vanamate, vanotungamirirwa namufundisi Chamboko ndo vatakamirira panapa kunamata yavo, tinzwe kuti vari kunamata kudii, tipindure izvezvi. Mobva mati haa zvipiko zvavafundisi Chamboko, takanamata kudhara isusu, tanga tiri kugomo musi weFriday, asi muchiziva kuti chechi musi weSaturday. Ndimweya upi ko vanodanira vanhu kugomo vanhu vagotadza kunamata panguva yekunamata Mwari? Ipapo gomo gomo rinenge risatotaura kuti mufundisi tikuenda kugomo, tikumbirawo gomo. Vanenge varonga voga voti aiwa, nokuti ndinonzwa mweya, nokuti ndinotaura nendimi, nokuti ndinorota, saka handei kugomo varume. Mweya ari kuti handei kugomo, varume vaungana vaenda kugomo, endai vakadaro. Hakuna Mwari anomutsa rimwe boka pakati perimwe boka. Hakuna Mwari akadaro. Kana ari Mwari ataura, ibva ipapo, enda kwako, unovhura kwako, enda ikoko. Kunenge kuchinzi kwako. Apana hakuzi kwaMwari, aiwa, enda kwako iwe iwe. Obva wanoisa zita rako pachikwangwari. Asi kana tauta zveJerusarema, takuita zvaMwari pano. Apaitwa mazvake mazvake kuti ada anoita zvaada, aiwa kwete. Shoko rinobva kwavakuru, moteerera kuti zviri kunzi kudiiko kubva kwakuru. Mwari ari kuti kudiiko nhai vakuru, tiudzei. Kana vakuru vachitaura kuti hamweya ari kuti varume hanhe kugomo zuva rakati nerakati, udza kereke kuti kune gomo zuva rakati. Vanyori vofambisa shoko kuti gomo zuva rakati nezuva rakati, mweya atichiite gomo, tinosangana kugomo, handei kugomo varume tonamata Mwari. Ndokuita chinhu chimwe chete pamwe chete, vanhu vari pamwe chete. Zvino vaya vaya vada kuzvinzwa shuga kuti ah, ndokuti ndinonzwa mweya, mweya atichiende kugomo. Saka mweya ati mende mega, muri vairi, muri vatatu. NdiMwari upi kwaanopatsanura kereke yake kuti vamwe vanowana magomo akakosha kudarika vamwe, kuti vamwe vanoenda kumakomo vamwe havaende? Ko vanoenda vakosha seiko kudarika vasara? Saka vasara havanawo here matambudziko ada kuonekwa kuti asogwo nomweya? NdiMwari here aita gomo iri kana kuti raitwa navanhu nokuzvikudza kwavo? Makomo haana kuipa kuenda, asi makomo anokumbirwa kwakuru. Vakuru, tinoda kuenda kugomo, tokumbira kuti tiende kugomo. Vakuru vobva vakutenderai kuti endai kugomo. Kukutenderai ikoko kutendera nevatumwa kudenga kuti vafambe nemi, naMwari afambe nemi kugomo ikoko. Nerimwe gore vamwe varume vakaronga gomo vakaenda kugomo, vakapotsa vabatwa nematsotsi kugomo ikoko. Marobha akakemba kugomo vachitoronga kuuraya vanhu vari kugomo, vakaona vanhu vari kugomo apo vasina kutaura kuti tikuenda kuita gomo, vasina kuudza vanyori kuti tichaenda kugomo, vasina kuudza kana ani nani. Unotsakatikako tikakushaya kuti akafamba kupi, akaenda kupi murume nemhuri yake, asi kuti vakadzokera kuZimbabwe. Vanobva vangonetsawo kuti ah, pamwe akadzokera kuZimbabwe, pamwe pane zvakaitika izvo, munhu akapondwa kusango, hapana ari kuziva kuti zvakafamba sei. Dai chinhu chakaipa chakaitika kwaari, aitozofamba achiti ndakaroyiwa zvakare navakuru vaya, ogofamba zvakare achitaura zvakaipa kuti ah, ndakaroyiwa navakuru vaya, pandakaenda kuyega kugomo ndakanoroyiwa ikoko, ndikabatwa namatsotsi, mabhinya akada kundiuraya. Ozotanga kupupura. Mwari anokuratidza nechiratidzo chidiki kuti uone wega kuti aiwa varume, ndakanga ndaenda kugomo, ndakatadza, zvandakaita ndakatadza, ndakaenda kugomo ndisina kuudza, ndisina kukumbira kana kusuma vakuru kuti ndakuenda kugomo nemhuri yangu. Hakuna anorambidzwa kuenda kugomo, asi gara wakumbira kana kutaura kuti varume, ndine gomo randida kuti ndiende musi wakati. Kana paine vakasununguka kuenda neni, ngavaende neni. Ndinokumbirawo kuti muzivise vanyori kuti ndakuzoenda kugomo, mozivisa navakuru kuti ndakuenda kugomo, tombonozvinamatira ikoko, tombosangana naMwari. Shoko rosvika kuvakuru, vakuru vokukumbiriraiwo kuna Mwari kuti Mwari fambai nevana vari kuenda kugomo zuva rakati, vatungamirirei minamato yavo miinzwe vari kugomo ikoko, vapei simba vasanete ikoko, vobvisa nemiedzo munzira yavo mukunamata vari ikoko, vafambe zvakanaka nerugare, nyasha dzaMwari dzivatevere kuenda nekudzoka. Mashoko iwayo akakosha anosvika kudenga kuna Mwari. Musazvikudze, musazvikudze. Kuudza vakuru kana kukumbira kwavakuru tamufunga kuti tiende kugomo tiri vaviri tiri vatatu kana paine vakasununguka kubatanawo nesu hamungozivisawo kereke but ndine zvatava kuti timbononyengetera kuna Mwari chete chete. Haumbotongeswa kana kubvunzwa kuti e inhau ipi uyu uda unonamata e ayewa hakuna munhu anovharirwa kunamata. Kana uda unonamata e taura vanhu vazive kuti uri kupi. Pakaitika chinhu tigoziva kuti murume akataura akati ari kuenda kugomo zuva rakati, kana muchimutsvaga mutsvagei panzira yakati neyakati negomo rakati, endai ikoko, handei tinokutsvaga murume uyu, tinokutsvaga tikakuwana. Nyika ino izvo zvizere nemiedzo mizhinji, vanhu vari kuurayiwa, vanhu vari kupondwa, vanhu vakaromba mumarodhi, maaccident, zvose izvozvi. KuZimbabwe pakaitika bhomba, pari kushayikwa kunzi ndiani wanga ari mukombi, ndiani aienda kupi, vari kushayikwa nyama yakasangana sangana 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 nebhomba kuitwa mince meat. DNA yaedza kuitwa asi imwe yacho haisi kushayikwa kuti chii, kushayikwa kuti ndiani apinda mukombi achienda kupi achibva kupi. Pakatoshayikwa munhu anoripota kuti hama yangu yakashayikwa, zvinongonzi hameno, zvokufa zvakadaro, zvakafa yakaloda yakadaro. Svika vakati kana pamba chaipo, kana munhu wakufamba, gara wangotaura, hausi kutongeswa kuti uchateerwa, aewa, gara wangotaura. Kana baba vada kubuda kuenda kumagrosa, mungoudza kuti amai ndikudzoka, ndaenda kumagrosa, ndaona shamwari yangu pamagrosa. Ukashayikwa, amai vanobvunzwa namapurisa kunzi baba vari kupi, ataura kuti vabva panapa na 12 vachiti vari kuona shamwari yavo mufundisi Chamboko, vati vari kusangana pamagrosa, asi pamagrosa ipapo pane pavanowanzosanganira paok ukaenda paok pamachipisa vanowanzosangana paentrance ipo paipai. Saka mukaenda pamakamera eok, mukaenda mumakamera munoona mufundisi achisangana neshamwari yake, vachisangana ipapo. Vakasasangana ipapo zora kuti havana kusvika. Vanhu vanowana pekutangira. Okay, anonobvunzwa kuti tipe makamera ako rewind tione kuti nenguva dzatworufu pane munhu asvika here anonzi mufundisi Chamba, ukasvika here pakona iyi, takona kona iyi, obva variwinda riwinda riwinda, vakaona risina kusvika ipapo, obva vaziva kuti taiwa, saka haana kubvira atosvika pakufamba kwake. Izvozvi ndikada ndibude kuti ndiende kana kumagrosa, nditoudza mai kuti ndikudzoka, ndikuenda kumagrosa, ndodzoka 2 minutes, wobva vaziva kuti ndaenda kumagrosa. Ndikasadzoka, mapurisa akavabvunza kuti ah, vaenda kupi, vamuri kuti havasi kuwanika, vanotaura kuti ah, vabuda vachiita kuenda kumagrosa, vari kuenda kumashopu anonzi Lulu, asi vanoenda apa Lulu, kana vasaenda apa vaenda apa Lulu, tsvagai uku neuku. Mapurisa anowana pekutangira, voenda mumarodhi, makamera votaridza kuti pamwe ndabuda ndaenda ndakadai here, kana ndaenda ndakadai, kana ndabiwa ndakidnepwa, zvinotoonekwa pakamera kunzi vatorwa nemota yakadai. Ndozvaitika kwete munhu unoenda chibimbi ndoga mbimbi ndoga kuti agara musango, pawangobuda ndipapo zvawaita ndizvozvo. Aiwa, kwete. Taurai, dzidzai kutaura. Amai boy, ndoda kubuda, ndoda kuenda pakati pakati, ndodzoka manje manje. Haurambidzwi, asi kutaura, kutaura kuti vanhu vazive mufambiro wako, vazive kuti wafamba sei. Ukasangana nezvaunosangana nazvo, vanowana pekutangira. Ukanonoka, vanoziva kuti ah, ah, ah. Mfundisi ati akuenda palulu, lulu haipedze 4 hours, 4 hours dzanyanya idzi. Wobata foni wofona kuti muri kupi, kana foni isikapinde vanofanira kutanga kutorohwa nehana kuti aiwa zviite 4 hours apa. Mazuva ese vanosoenda havapedze 4 hours, chii chaitika, foni haisi kuita. Vakutomhanya mhanya kuti nei vafamba sei, hatisi kuziva kuti pamwe pane zvaitika. Ndozvofanira kuita munhu izvo. Kana uda kunamata kugomo, unotaura, haumiswe kuenda kugomo. Taurira vakuru, nyoresa, waudze vanyori, vanyori tiri kuenda kugomo rakati rakati musi wakati. Izvezvi kuGuruve kwane anonzi endi muwaiuraya vanhu achiponda vanhu. Iwe unonga wakwira gomo nedzungu rako iroro, obva wakwira gomo iwe nekamhuri kako ikoko, obva wasangana naye anyway. Anyway, obva akuraya iwewe, obva akurepera mukadzi, obva auraya mwana, obva akufusira mese mugomo, obva atora misoro yenyu kunoromba kuvaprofita, obva apiwa 100 dollars pamusoro umwe chete kuvaprofita vabhari vari paZimbabwe. Kana takukutsvaga iwewe, vanhu vanofungidzira kuti iwewe nemhuri yako makatama. Vanokuudza vakatama, hapana nokutsvaga, vanhu vanotsvaga hapa vakadzokera kumusha, kumusha chaiko. Zvinhu zvavo mazuva ano mwana pamwe vakadzokera kumusha nenhau yekuti unoita zvipipitoga, unozvikudza pakuita zvinhu zvako. Chaunobva chii kuudza vanyori? Munyori, nyora mubhuku ka, udza vakuru kuti ndikuenda kugomo, kuGuruve musi weSaturday kuteera. Chechi yoziviswa kuti ah, mufundisi tene tisinaye svondo rikuteera vanenge vaenda kugomo kuguruve kana paine vakasununguka kuenda navo makasununguka kwavabata moenda mese chete chete otoona vamwe vakasimba pakunamata obva toti mufundisi gomo ramuri kuenda ndakuenda nemi musandisiye totoona tatu varume vairi vatatu anyway achisvika anoona paine varume vairi vatatu anoshaya pekutangira zvino iwe kuzvikudza obva ati ini ndoita zvinhu zvangu ndega handiudze munhu ndoita nemukadzi wangu nevana vangu obva vanosangana naanyway kuguma ikoko wabva ikoko obva watuka mwari sei mwari anisiya zvinhu zvakadai zvichiitika Ityai Mwari hama. Hatishuwire zvakaipa zviitike kwamuri, asi tinoda kuti muchengetedzeke pazvose zvamunoita. Mukasangana nezvamunosangana nazvo, musatuke Mwari, musatuke vakuru. Isu hamuna kutiudza, toziva sei? Dai makataura taikuisai pamunamato, munamato pamwe minamato yedu ndiyo yaikuchengetedzai. Nhau iyi inongodzoka pakuzvikudza, musazvikudze. Zvininipisei. Haurambidzwe kuenda kugomo. Zivisa vanhu mafambiro ako kuitira pakasangana nezviuyo nemiedzo vanhu vanowana pekutangira kuti haayewa hazviite. Murume akabva achisharira pakati pakati pakati, handei takadai tinomuona. Musaite varume vedemocracy muchizvikudza toda vatungamiriri vakati mobva mazvigadzirira kuzviumbira nechimudhori chenyu imimi kana makatadza kuzviumbira vakadzi venyu vamunoda imimi muda kuumba vakuru vanokutungamirirai mukadzi wako wakaroora iwewe hauna kumuumba nemaoko ako kuti ndoda mukadzi akadai akadai dai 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 wakazvitadza izvozvo asi uda kuti mutungamiri anokutungamira obva wamuumba iwewe nemaoko ako aya kana wakadaro zvimwe wamwari zve tungamirirwai nei vakaiswa ivavo Zvino nhau iyi yakapupurwa kuna Judhasi, kuna zvakazarurwa. Mwadhi yaJudhasi yakapupura Jude. Zvimwe akavuka Judhasi Iskarioti. Iskarioti haana bhuku raakanyora. Iskarioti vaivawo mumwe wakazvikudza, mukara mari, akabatwa nemuedzo, akapindwa naSatani. Satani kana akupinda mumunhu anokupinda mukuchiva kwako. Saka ishe ako hama ndokwatanga matambudziko ose, nokuti wakaipa anova kuchiva kwako obva akuisira bhomba okuisikandira zinuclear kuti rikuparadza nhau iyi yakasvika pakupupurwa najude kumwadhi yajude palevel vane nhamo nokuti vakafamba nenzira yakaini ndimi muri kutaurwa Makafamba nenzira yaKaini, nzira yezvakaipa nezvivi. Vakapengera kukutsauka kwaBharami nokuda kwomubayiro. Vakaparadzwa nokukakavara kwaKora. Kukakavara nharo pachechi aidzidiwe. Basa raMwari hariiswe zvenharo, vanhu havadhonzerane dhonzerane, kukakavarana vachidhonzerana jira. Jira nderedu, jira nderedu, jira nderedu, jira nderedu. Hakuna basa raMwari rakadaro rinoitwa kwakadaro. Zvininipisei, siyai Mwari atungamire oga, mweya ngaatungamire oga. Ndonhau ino, musaparadzwe sakora. Muchizvita vatsvene. Ta tiri vatsvene kai. Zvatiri vatsvene takunovhura yedu. Kora akazvita mutsvene akanovhura yake akamedzwa nenyika. Mwari akamuuraya pakare pakarepo kusvika chechi yada kupandukira vakuru vaivatungamira vada kutoponda Mosesi naAroni. Mwari akati chechi iyi ndinoiparadza yese nhasi. Mosesi akakurumidza kufunga, akaziva kuti kana Mwari atotaura zvakutoitika izvezvi. Akati, Aroni, tora zvitsvene mutebhanekari umu uise muchinu umhanye kunoyananisira vanhu izvezvi patemberi. Otherwise Mwari anopedza vanhu. Akasvika Mwari auraya vanhu more than 1000 vanhu vari patofa. Denda rarova. Aroni akamira pakati pevakafa navapenyu akayananisira vanhu zvivi zvavo. Musaita sana Kora. Nhau iyi inotiratidza Kristu Tenzi Jesu. Inotiratidza Ishe wedu kuti vanhu paiva nekukakavara kwavanhu, marudzi achiti Mwari anonamatwa so, vamwe vachiti anonamatwa so, vamwe vakati aiwa tinoda kunamata nezvakati, tinokunamata nezvakati. Vanhu vakadhonzerana jira vakati aiwa Mwari anonamatwa pagomo, vamwe vakati anonamatirwa mutebhanekari, vamwe vakati anonamatirwa parenje, vamwe vakati anonamatirwa musinagogi. Vanhu vakadhonzerana dhonzerana kuti tonamata Mwari sei. Asi Mwari akataura akati, Aiwa varume, zvininipisei panharo dzamuri kuita, muchaparadzwa saKora mukaramba muchiita sekuita kwenyu. Asi vanhu vakaramba kunzwa, vamwe vakanoromba, vamwe vakatanga kuita matekiti, I believe, vamwe vakatanga kudonhedza vanhu, asi pasina mweya wakaipa uri kubuda. Vamwe vakatanga kuchaja kuti tinobhadharisa kuona mweya. Tinobhadharisa zvose. Vamwe vakati aiwa kwedu tinonamata tinoita vakadzi vakawanda. Vakapesana neshoko raMwari vakatanga kuita izvozvo. Vose vakadhonza jira, mumwe nemumwe akaenda kwake akanovhura yake, asi Mwari haana nako. Izvozvi mumwe unonzwa kuti ah, asi kunonamatwa Mwari. Ah, ukatoenda kunotoona haunotonamatwa Mwari. Eh, vose vanonamata Mwari, vose vanozviiti vatsvene. Sakora akanga achitova mutsvene, achitozviti ane simba raainaro. Ukaenda kuPentecost izvezvi, kana uda kunamata Mwari unotosvika ukanamatako. Ukada kuenda pangodzo izvezvi, kana unamata Mwari unotonamatako izvezvi. Kora akanga atone anga atone anga atone haina haina yakanga atonayo yanga itori tsvene. Mwari akatotaura mushoko akati haina yakanga ina varume ava yanga iri tsvene. Saka kana zvakadaro haina irimo mumoto umu, tuma mwana waiwewe mwana waAroni wamupirisita Ezayari tuma mwana waEzayari mupirisita aende pakati pomoto iwe iwe Mosesi vhura moto nemaoko ako mwana apinda atore haini nokuti irimo itsvene haina kuparadzwa. Ndopai vanoona kuti nyange pachinamatwa Mwari waBhaari, asi pane vairi vatatu vanotopupura Kristu ari ipapo kuti aiwa Mwari wakanaka, ndakanga ndine dambudziko rakati asi Mwari akaripedza. Mwari mupenyu unonzwa kuchema kwavana vake. Zvokuti vakaungana kuboka ripi neboka ripi, anenzwa tsitsi nokuti ndiIshe ane tsitsi. Ane tsitsi dzamwe dzaanonzwa dzokuti nyange uri pamuuki ipapo pasina zvaMwari zviri kuitwa, asi Mwari anenge achiti munhu uda kumubatsira. Asi izvozvo hazvirevi kuti zviri kuitwa navarumwe ava zvakanaka, kwete. Zvino Kristu Tenzi akazouya kuzoyananisa. Ndiye akaonekwa akamira saAroni, akauya nezvinonhuhwira zvaMwari zvitsvene, akauya akayananisira vanhu zvivi zvavo, zvinhu zvayananiswa naMwari. Zvivi zvavanhu zvayananiswa naMwari. Vakanga varipo vakapona, asi vakanga vafa vanga vakatofa. Sekuya kwakaita Kristu Tenzi izvezvi. Kristu zvaakauya, vanhu izvezvi vari kutenda kuti Jesu ndiye Ishe, obhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene, voverenga iri remuromo mutsvuku Bhaibheri, votenda kuti aiwa isusu tiri vana vaMwari, vanhu ivavo ndo vachapona. Vobva vadya Paseka, vogezwa tsoka dzavo, vanhu ivava vachanzi vana vaMwari. Zvevaya vana vachiita go back to sender vachiita hanzi tichitoita macentral locking, tinodzorera chitema kune chimwe chitema, tinodzorera mukande wedombo nedombo rake. Mobva maziva kuti ah, ikoko uko nguva ichasvika yekuparadzwa kwavarume ava. Gore raMwari harizati riri pamusoro petemberi iyi. Hongu itemberi, asi utsvene hwaMwari haumo mutemberi iyoyo. Musaparadzwe saKora. Ndinovhara namashoko aPauro kuvaTesaronika. Mashoko aPauro kuvaTesaronika mashoko atotaura kwamuri imi chechi. Tsamba 1 yekutanga yevaTesaronika chapter yekutanga ndichaibatira pa2 mukati mavara makuru aripo kuonga kwapauro zvino kuonga kwapauro kwakuronga kwamufundisi chamboko ndichionga pamusoro petemberi yaishe ndichionga pamusoro penyu hama dzangu imi muri kunzwa shoko ndichionga kuti mugova vanhu vachanzwa shoko iri vagotendeuka papfungwa nendangariro dzavo kuti vaponeswe sesuwo takaponeswa muna kristu Tinoonga Mwari nguva dzose nekuda kwenyu mose hama dzangu, tichikurangarirai pakunyengetera kwedu pese pamunenge muri paya, tichikurangarirai hama, tichikunamatirai nesuwo, tichionga kuti muchengetedzwe naMwari, nyasha dzaMwari dzive pamusoro penyu imi nemhuri dzenyu, kuti pese pamunofunga nezvamunofunga zvive zvitsvene kuna Mwari. Tichiramba tichikurangarirai basa renyu rinobva pakutenda nokutamburira vamwe kubva parudo nokutsungirira kubva patariro munaShe wedu Jesu Kristu pamberi paMwari Baba vedu. Tichirangarira basa renyu tichipupura nemuromo yedu mabasa enyu amunoita akanaka kuti ah, unoda baba ava vanoita mabasa akanaka vanoshingaira chaizvo paevhangeri vanoparidza evhangeri yakanaka dai vatsungirira varamba vachidaro baba ava vanogona kuimba dai varamba vachishumira mwari nenziyo dzomweya dai varamba vachidaro vasaneta vasaregedza Ndiwo mashoko iwaya atinenge tichitsungirira tichiziva mabasa edu tichiapupura pamberi paMwari, pamberi paKristu napamberi paBaba vedu vari kumusoro kudenga. Tinovimba hama dzinodikanwa naMwari. Kusanangurwa kwenyu nokuti evhangeri yedu haina kuuya kwamuri neshoko bedza asi yakauya nesimbawo nomweya mutsvene nokuziva kwazvo sezvamunoziva kuti takanga takadini pakati penyu nokuda kwenyu takafamba makomo mazhinji tikakuparidzirai shoko evhangeri makore apfuura ese aya izvezvi takupinda mu 14 years tichiparidza shoko pajerusarema namabasa esimba akaitwa Vakanga vasina mimba vakapiwa mimba naMwari vakaitirwa nyasha, vakabata vana vavo maoko. Vakanga vasina mabasa, Mwari akavaitira nyasha, vakava vava nemabasa. Mwari akavaropafadza nezvakasiyana siyana. Vamwe vakanga vasingazive Mwari mupenyu, asi vakatoziva kuda kwaMwari nekuda kweshoko evhangeri, nokuda kwedu taida kuti tikuparidzire shoko kuti nemiwo mugovawo vasanangurwa sesuwo zvatakasanangurwa munaShe wedu Kristu Jesu. Ndoshuviro yedu kuti iwe hama unzwewo shoko iri ugosanangurwa newewo neirori shoko. Nemiwo makava vateveri vedu navashe zvamakagamuchira shoko mumatambudziko mazhinji nemufaro womweya mutsvene makagamuchira shoko rakakuparidzirai Tikakuparidzirai evhangeri yaKristu, tikakuparidzirai evhangeri yeushe hwekumusoro kudenga, tikakutsiurai neshoko kuti musarukwa musoro mukaregedza, musadya nguruve mukaregedza, musaita upombwe mukaregedza, mukatenda shoko, mukatenda kwatiri evhangeri rakakuparidzirai, mukatenda kuna akatituma, mukakudza Mwari mumweya mutsvene wake. Naizvozvo Makatungamirira vose vanotenda paZimbabwe, paDubai, paAfrica. Nokuti shoko raShe rakabva kwamuri, rakanzwikwa kuzati kuri kuZimbabwe chete kana kuDubai chete, asi pasi rose. Asi kutenda kwenyu kuna Mwari kwakasvika kwose. Naizvozvo hatifaniri kutaura chinhu Hatifaniri kuzvirumbidza kana kuzvikudza kuti takaparidza shoko, vanhu vakatenda shoko, shoko rikasvika kumativi mana enyika. Hatitaure izvozvo. Izvozvo shoko ratiri kuparidza iri ritone kona yariri kusvika. Hatiparidze izvozvo kuti tiungane pano tikava vairi vatatu tikava miriyoni. Izvozvo hatitaure izvozvo nokuti ipapa pasi pedu. Mambo Dhavhidhi akaverenga vanhu akaswera afa ada kuurayiwa naMwari. Saka pano tikaita vairi vatatu ukada kuverenga uchiona evhangeri yaMwari kuti havairi vatatu vanoparidzeiko? Aiwa, havazi vairi vatatu vari kuparidza, mweya waMwari ari kuparidza mandiri. Gamuchira shoko kana kuriramba chete chete. Zvokuti vangani izvo, aizvo ndezvaMwari, siya zvaMwari zviri kuna Mwari. Tikaita miriyoni panapa tikanzi paJerusarema pane vanhu miriyoni, izvo zvezvo ngazviregedze kuva chinhu kwauri nokuti hazvinei newe izvozvo kuti vanhu vanhu vangani vari pachechi kwete. Zviri kwauri iwewe, ita zvinoda Mwari, fadza Mwari. Zvishumire iwewe uchishumira Kristu. Ita kuda kwaMwari nemabasa ose emweya akanaka. Uzvishandire mweya wako iwewe, ushandire ushe hwekumusoro kudenga. Izvo ndizvo zvichaizvo chaizvo zvaunofanira kuti wanenge uchiteera uchitarisa. Vamwe vanhu vanouya kuzonamata nokuti hanzi kune vanhu vakawanda, wofunza kuti kunamata kuwanda ndokunamata Mwari. Kana kuwanda kuriko kunamata, saka ana magaya ari kunamata, ana makadiwa ari kunamata zve, kana kuri kuwanda kuri kunamata, saka mamoslem ari kunamata zve, kana kuwanda kuri kunamata, haa vari kunamata. Ukaona munhu anouya kuzonamata achitanzi kwakawandiwa, saka ndokunamatwa Mwari. Munhu iyeye zvokwadi asati yapinda kutenda chaiko chaiko hakusati kwapinda maari. Chenjera kurasika nokurasiswa. Vanhu vakafa vateera kora kuchechi yakora vakati kwakawanda vanhu kwatembwa vanhu vese kwakavhoterwa vanhu vese ndokuna Mwari. Vanhu vese vakaenda ikoko almost half yavo vese vakafa. Saka kuwanda hakuzi ndiko kuna Mwari. Ngativhurei bhuku toona evhangeri kuti ndeyazvokwadi here iri kuparidzwa pano. Toona nebasa remweya resimba kuti basa resimba here riri kuitwa pano. Toona zvinhu izvozvo totarisa kuna Tenzi kuti Tenzi ndizvo here zvatiri kuita kana kuti hazviziri izvo. Nokuti ivo vamene vanoparidza kupinda kwedu kwamuri kuti kwakanga kwakadini uye kuti makatendeukira kuna Mwari muchibva pazvifananidzo kuti mubatire Mwari mupenyu wezvokwadi. Izvozvo pane mumwe andinozouya achikubvunza nekuseri kuti kwauri kunamata iwewe kuna vanhu vangani? Makawanda zvakadini? Obva akompera mwazha weAfrica, obva aona mwazha weAfrica ane almost half yenyika yese, obva aona imi mutaura kuti hamupfuure kana 50, obva ati haa hama yangu wakarasika, dai uri mumwe watouya kwamwazha kuno wanamata Mwari nguva ichiripo. Nhau iri pano hama, inhau yezvokwadi yatiri kuparidza pano. Vachakubvunza kuti wakatendeukirei chaizvo zvawakatendeukira iwewe. Zvii chaizvo zvakaita kuti utendeuke iwewe kuvanhu vashoma? Uchaza kuuya kwaPauro Mwazha weAfrica kana kuenda kwaMagaya kwaakatobvura warehouse, warehouse navanhu. Sei wakauya paJerusarema? Inhau yezvokwadi. Hauna kutendeuka nekuda kwamufundisi Chamboko. Hauna kutendeuka nekuda kwavapirisita vedu. Hauna kutendeuka nekuda kwechiporofita chakaporofitwa pano. Asi basa romweya nezvokwadi yaMwari ndiyo wakatendeukira pano. Mwari akazviratidza muupenyu hwako. Mwari akazviratidza nesimba kuti uzive kuti aiwa varume ava pavakaungana apa vari kunamata Mwari. Izvozvi pane vamwe vakatoona minana yaMwari paJerusarema pa. Vamwe vakanga vakasungwa mbereko nowakaipa, mbereko dzikasunungurwa. Munhu akadaro anopupura muromo wake nezvipupuro zviri pachena izvi. Muchechi aripo akumhanya mhanya nezvokwadi iyi yatiri kuparidza. Tinokuparidzirai chokwadi tisingakunyerevedzei kana kukubhabhadzirai kana kukunyengererai. Tinokuparidzirai zvinoda Mwari, zvinovandudza mweya yenyu, zvinokuyananisa imi naMwari wenyu ari kumusoro kudenga. Evhangeri yazvokwadi yaMwari isina kufiritwa kana kubviswa kana kuwedzerwa sezvairi zvakwauri kugamuchira kana kuregera. Iri nhau yekuenda kudenga, haisi nhau yekunyengererana. Vadzidzi vekutanga vaIshe Kristu Jesu, vadzidzi avatoverenga nezvavo vakanyora bhuku, havazi vekutanga. Kune vakatanga kuteera Ishe, vakati vakafamba naIshe, Ishe achiita basa, vese vakatiza, vakasiya basa, vakaremerwa naro. Ishe akati, Kana imi muda kuvateera, achitaura vadzidzi vakazofamba navo, kana muda kuteera vamwe vamwe venyu akakutangirai, endai. Ishe haana kuvanyengerera, akati kana muda kuenda kuna vamwe, endai kuna vamwe vakauya, musati mauya pana vamwe vakanga varipo, endai ikoko. Asi vakatsunga vakati kwete. Sa hatisi kuzoenda. Ngatimboramba tiinemi tichiona kuti basa ramuri kuita nderaMwari here? Zvokwadi yamuri kuparidza ndezvaMwari here zviri kuitwa? Nokuti ivo vamene vanoparidza kupinda kwedu kwamuri kuti kwakanga kwakadii uye kuti makatendeukira kuna Mwari muchibva pazvifananidzo kuti mubatire Mwari mupenyu wezvokwadi. Nokumira nokumirira mwanakomana wake pakubva kwake kudenga, iye wakamutsa kubva kuakafa, ndiye Jesu Kristu, unotisunungura pakutsamwa kunouya. Saka tiri pano hama, tiri paJerusarema, takamirira kuuya kwaIshe wedu Kristu Jesu kuti auye atitore tiende kuushe hwekumusoro kudenga. Ndiyo nhau yatakamirira pano paJerusarema, ndiyo nhau yatiri kunamatira pano paJerusarema. Saka hama, uri kwauri ikoko, kana wakamirira uri pachechi yauri ipapo, mira uri ipapo, mira semurume. Usangovaka munhu kanopepereswa nemhepo. Panguva yamhepo waenda, pavaya mhepo waenda, pamuka muprofita waenda, unoteera anakora mukanofira mese ikoko. Namatai Mwari muri pamuri ipapo. Zamai kutsvaga Mwari muri pamuri ipapo. Chimbozamai kutsunga muri pamuri ipapo. Kana maenda kumativi mana, endai mativi mana kwacho. Hamuna kurambidzwa. Mumwe nemumwe ngaatsvage pake paanomirira Kristu. Vamwe vanomirira vari paJerusarema, vamwe vanomirira vari kwaMgodhi, vamwe vanomirira vari kwaJohani, vamwe vanomirira vari kwaMarange, vamwe vanomirira vari kwaPauro Mwazha weAfrica, vamwe vanomirira vari kwaMagaya, vamwe vanomirira vari kwaMakandiwa. Mirai muri kwamuri ikoko. Musazvikudze, zvininipisei. Ityai Mwari pazvinhu zvose, pazvose isai zvokwadi pakutanga. Muri kwamuri ikoko motarira muchiyera kuti iri riri kuparidzwa iri nezviri kuitwa panapa zviri kuenderana here nezvokwadi yaMwari. Anzwa rekutanga nerekupedzesera Mwari ave naye, Mwari amuropafadze, Mwari amuvandudze papfungwa dzake nendangariro dzake nokufunga kwake nekuita kwake. Idai Mwari nemweya wenyu wose nesimba renyu rose nendangariro dzenyu dzose. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperepere. Ameni.